ina yakazara vanotoziva ngavaudze kansero yausiti kansero kuisa mapaipi kumbare kwacho kwarutadadzika konza typhoid kune mapipers kunazafambisa nemagetsi ari kudhukana nekuti mvura yawandisa madrene ekumbare kwacho wakagasa chicomplex chavo hachisi kurasa mvura zvakanaka wakavhara watakagasa mvura dzikupinda ivokombare kana mabhadharo wedu kutiza kana vauya nekuti hatisina kupiwa nzvimbo izvozvizi maschool fees hatina ichitendikana ipapapo pangoro ipapa saka towana kuti mari yacho kuonaenda kuchikoro yoita tekiteki nesikaiso zvinokonzerwa nei ukabatwa edzi ukasamwa mapiritsi nenguva unofanira typhoid chirwere chemurodi chirwere chatiri kubatwa zvawanda ukasaikonzera kuti umwa mapiritsi nenguva unonzi typhoid ukafa kana wabatwa shuga baiwa nenguva ukabatwa edzi kana wanzi 7 imwa mapiritsi inwana 7 ukapota 7 unowawasobanzi typhoid hakuna chirwere chinonzi typhoid hakuna mveni anokonzesa chirwere 1 ende hatisi kumboramba kubva muro totangira ipapo totangira musi wavachauya vantu achauya ndiyachadzokera achimhanya hazvina achasi muvanavhura maindastiri kuti tibude murodi pasina indastiri yavhurwa murodi hatibude zvekumhanya zvinotokwikwidzana oya mustriti inavo atotikonzera tiepavavhura indastiri yavambotoona vakagara kuti machirerwa nekutakatodinde varutimakagara sikaiaigara kushitoramisa kana atange kuchikoro saka totoyazotengesa kana vashuya ngavauye totengerepa